Toda kugadzirisa nyaya how many? What is 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nyaya dzandoda kugadzirisa muupenyu, mafungiro anoita vanhu, right? Handisi kumboda kuti waste time. So kana wakamboita pfungwa iyi yandichataura iyi, pfungwa dzandichataura idzi wakarasika zvokurasika zvekazvitsanipeta ndichikutsanangurira kuti wakarasika papi. Kana uchifunga kuti kurara nemusikana for the first time, kusangana nevirgin, kumovhura kunoita kuti asafa kambokukanganwa no, you are wrong, but unenge uri right. Haakukanganwe, but that's only the end of it. Hazviroti anogara achikusuva. Unozatirwenadiwe funga kuti ukarara nemusikana ari virgin unenge wamupedzera. No. Anokwanisa kutongokukanganwa izvozvo. Kurara nemusikana hakutombozi kumufixa. 1. Kana uchifunga kuti ukarara nemusikana wamufixa uri wrong zvisingaite, anogona kutonakirwa kunda iwewe. Anogona kunge achitokushandisa iwewe. Mazuva ano zvangofanana chamwari. Kune vakadzi vanhu vari mudzimba dzavo, so anogona kukushandisa gore rese. So uchifunga kuti uri kushandisa munhu, iye ari kutokushandisa ari pamuromo wake. So hai izvozvo kanganwa. Nyaya ndodzokera panyaya ndati kurara nemusikana virgin haakukanganwa. Vasikana vese vanoona nevari mubhawa nevari mubhawa vaimbori mavirgin. Saka kanganwa bruru. Musikana virgin ndiye arrested. No. Dzimwe nguva kutomvura kwaita wavhurira mombe dzese. So vamwe vanhu vanotori nechihuri kungoshaya anovhura. Ndodzokera futi ivo vese vari kuona vari mabhawa vaimburiwo mavirgin. So dzimwe nguva chiri kungoregesa vanhu kutanga ndokuri kustopa vanhu vazhinji. So sometimes the beginning is what stops everybody. So akangotanga atopinda. So usafa wakambofunga izvozvo. Saka kuti mukadzi wangu ndikamwana ari virgin saka auri haanongokuurira still wakamwana ari virgin. Pane pachangotangira ipapo. Right. So tambotaura izvozvo. Musikana unenge wavhura anongokuremember chete ipapo, ngokuremember panguva iyoyo ngoti kandavhura yeizvozvo hakanganwi, but hai anogona ndo pazvinongogumira. Trust me, vashoma not addicted to you nenyaya iyoyo. So tobvapo toenda kana une pfungwa dzokuti musikana akakuda paFacebook kana vati akakuda nefirst day ihure, wakarasika futi. You very very stupid. Hakuna chinotadza munhu kukuda first day agorara newe first day asiri hure. In fact vanhu vacho vanotohura mahure makuru, vanokunyima first day, vakunyima second day, vakunyima mwedzi wese, to mahure makuru. Anogona kunge achitohurira murume wake, achihura nemwe boyfriend nekuafrica. Munhu iye anotokunyima, anogona kunge achitori hure guru. So it's the opposite actually. Don't judge munhu kuti andida paFacebook kuti ihure. No. Second day, next week, chero padi kana achingori hure anenge achingori hure. Tobva ipapo umwe musikana anotokunyima ndokuti ane siki, ari kutotya kupa siki, ada siki yake imborapika. Aikazve. So iyo kuti vasikana vepaFacebook, pane munhu wepaFacebook here? Wambomuona here munhu wepaFacebook? Hakuna munhu anonzi munhu wepaFacebook anyway. So chimwe chifuti tataura izvozvo. Kana uchifunga kuti kukwira musikana marounds akawanda kugona bonde, kune vanhu vanokwira 8 times. Kugona bonde kunegochi, kutaura nemunhu wauri kuita naye bonde achikudza zvinomunakidza, uchiita unogona kuita zvese 4 hours uchiita the wrong thing. Just because uri muroad hazviroti unoenda ku-right direction, unogona kuita 4 hours uchienda ku-wrong direction. So musazvifadza vakomana, haisi nyaya yekuti tiba. Kukura kwaro, yes, karakakura rinongodadisa kuona, but kana usingakwanisi kucommunicate nemunhu wauri kuita naye,
unogona kunzwa achifemereka zvikuri kumuremera. Zvakawanda zvinhu zvinodiwa kuti unzwa muridzi wazvo. So nyaya dzemaraunds 8 rounds ndapisa 6 kana uchigona 8 quality no, chinongodiwa equality nemunhu wauri kuita naye nekutsanangurana kwake. So ende iyo sex haisi yokugwadzisana. Vanhu vazhinji vanofunga kuti kumuridzisa munhu mhere ndokugona sex. If any inotori right ndeye gentleness. Try kutombove gentle uchitaura nemunhu wako uchimubvunza kazevezeve soft. Vanhu vazhinji vanonzi vanogona bonde ukavabvunza vasikana vanotokudza kuti aiwa ma-gentle lovers ndo vanhu vanogona bonde, ma-soft lovers vanoita love making. Nokuti kune love making kune zviro zvakasiyana. Love making iri soft, nice and gentle. Iyo imwe yekuti pak inoitwa mumahure nechichichichi. Anyway, ndidoramba ndishandisa vari kuti hure. So chimwe chii, imi vanhukadzi usafa wakafunga kuti kuudza mukomana kuti uri padhimandi kumubhowa, kuudza mukomana kuti iwe uri padhimandi kumupusha away. Varume vanonzovenga competition, anogona but varume chacho havagoni kudifferentiate between kuve padhimandi nekuve hure. Vanhu varume vazhinji ukaita mbiri ndiri kunyengwa vanofunga kuti wakadhiregwa. Havatani kuda kufunga kuti asi ndiwangwa mukwezva here yamataiviri natural ma-African men especially. Havatani kukurumidza kuda kufunga kuti kana ukati ine ndiri kunyengwa mazuva ndiri kunyengwa, vanofunga kuti wadiwa nyama yekugocha uri easy. So usafa wakafunga kuti kuudza murume kuti uri padhimandi kugona kuzvisekera moto muziso. Chimwe chii, usafa wakada kubhowa murume nekumudza kuti wakawandirwa. Murume anotoprefer dea uri wega pasina umwe anokuda. Watarisa varume vazhinji varikuda vakadzi vavo mudzimba, vanoda vakadzi vavo mudzimba because they think havafe vakavahurira. The moment murume anongoziva kuti uyu munhu ane chance yekuenda achatokude, trust me. Zvimwe futi zvamusingazivi kuti mukadzi akasachemerera hanzi hana kunakirwa. No, kune vamwe vakadzi vanongori quiet, vanodonakirwa naro bonde zvingaiti vari quiet. Nezvekuti mukadzi akanyarara asi hure, mukadzi asingachemereri anochemererai hure inhema. Kune vakadzi vamwe vanongovhura makumbo kenyerera kuti mahure makuru. So muri wrong futi ipapo. Kuna vamwe vanhu vanongoshinyira. Dzimwe nguva futi imbwa dzinohukura hadzirumi, ndiwo anonzi ma-empty vessels make much noise. Dzimwe nguva mukadzi anoridza mhereka i-empty vessel nokuti chinhu chakapindemo manje kendifire ipapo. Imwe futi pfungwa, hanzi akakupfekera condom hakutruste. No, munhu akakupfekera condom dzimwe nguva iye hazvitruste. Musafa makangoda kufunga zvozve. Dzimwe nguva munhu akupfekera condom because iye anotya kutokuzadza. Musangopanyira kufunga kuti munhu ari kupfeka condom because hatruste. No, dzimwe nguva akarova pamwe pasingaiti last week, ari kutotya kuti maybe angakuza. Muchenjere. Chimwe chii futi, plus kupfeka condom irresponsibility. Iko zvino munhu anopfeka condom ndiye anofanira kutotsvaka because hamuzivani. Zvino makadzi murume akauya akakubvisira akatakura makondom, aiwe wandiita hure. Munoda kuti zviite senge mistake. Kana uchiuya kumba kwomukadzi chamari takura makondom, there is every chance munokarwa mangobatana, especially muchidanana, munogona kubatana mukava overwhelmed. Kangani vanhu vachiti anongoyorara musetting, mopesera manakidzana pezira ezvo matoita bonde. Saka ngatouya nekondom ari nani. Wauya nemakondom saka wanga uchindiita hure. Many people do that. You are wrong again. Chimwe futi, ukaramba munhu, hanzi ukaramba munhu unenge wamurwadzisa. Ndiri kuverenga zvinhu zvamakanditumira kuinbox. Ukaramba munhu unenge wamurwadzisa, iwe shamariwe, umwe munhu anotofara kuti wamuramba angachitosha kuti anokuramba sei. Anoti unogona kuitira umwe munhu favor, anga akutovaviwa nerelationship womuramba. Akuramba munhu hakusi kumurwadzisa. Unoramba umwe munhu anga atori paborderline adada kurambawo futi. Usually futi arambwa ka ndiye anomuvha faster, anomuvha on faster than murambi. Mambo zvinotisa.
iwe nyakuramba nogona kusara chitorwadziwa futi depend kuti waramba choredzei vamwe inyi munoramba munhu uchiri kumuda shamari muvinge kuinbox uiti ako benzi muzeshani I'm still thinking about you because munhu waramba anomove on faster and anenge achienda ane luck so munhu unenge waramba anogona enda ane luck uri kutomupa luck okay tione futi chimwe chenyu yanzi Leon ndotadza venga zvamuri kundipa kandiinde paedit ndisenda hanzi Leon vakadzi ende panamba niko hanzi vakadzi vemazuva ano vakuda mari kunoti vekare vavasingaide bvunza mai vako vamwe mai vako vakadoda baba vako nokuda kwekufuma vashoma vakadzi vanoda munhu anoratidza kuti agoni kuvachengeta even bhaibheri chairo chairo raitoratidza kuti vanhu vaiva neupfumi ndo vairoora so irong iyoyo tasoona dzimwe nguva kana kungoita motikari chako unodori neadvantage kunda munhu asina motikari just suppose vakadzi vanongodawo it's a sign vanhu vazhinji vanojaja sometimes kuve nemotikari as an achievement yokuti munhu ane mari so that's why uchiona dzimwe nguva iwo ukafamba netsoka munhu akauya nemotikari unosiyiwa kuchienda neane motikari vakadzi vese nevekare vaingodawo pfuma yaidiwa so chimwe chamandinyorera chii futi hanzi mukomana wangu haasi kudhimanda sex saka anondida maiwi that's even wrong iwe mukomana anotodhimanda hanzi dzimwe nguva hatokukumbirira kuti hatombokufind attractive zveiyo irong futi iyoyo uona murume asingakudhimandi sex kana kuti asingatempt newe muri mese isingambomiri kana makambondikirana iseza ane something wrong chakamafecta kana kuti kunomwe munhu ari kumusevhisa kana kuti akatogadzirwa nemuridzi wemba because vamwe vakadzi vanogadzira varume vavo yes same way mukadzi hakuna mukadzi asingadi airtime hakuna mukadzi asingadi mari chichichi same applies kumurumewa vashoma varume vasingade bonde so hanzi size doesn't matter iyo ndogara nchinzwa vakadzi vachidero regai vakadzi vataura izvozvo kwete varume ukaenza itaurwa nemurume isize yekuti une chigwishu ndinofunga size matters handisi kuti the bigger the better but I still suspect kuti size matters nekuti even dzimwe dzakangoreba dzimwe dziri nhete bvunza vakadzi vanotokudza ukavabvunza kuti ukada kuconfuse mukadzi pamubvunza kuti unoda hope here katete unoziva kuti pakati nepakati why uya nekadora kako kadai nyange uchigona sei zvinongoputa munhu off even madam vako kana tirazo zvisina kuzvimba pamberi uchingofamba I don't think vanofila proud newe even uzoexplaina kuti zvakafanira nemukadzi akashata ukuti uzoti imbosumuka vakuone bhozi voda kuti vaone magaro uri kwanza kushata hakuna basa as long une magaro nema you prefer kuona mukadzi akanaka nemagaro still but kana asina then ungozvikamfota kutaura kwevanhu zvikamfota aiwa hombe inofanirwa ngove hombe it's an advantage nyangwe ukazotadza kwakuishandisa se wangomira apo vanhu vachikuti anayo zviri nani kufunga kwangu but chimwe tudi kutushuwa munhu akakosora madhamu akanototadza kuvakati inobuda ka unoziva so musasimbisana vedwe ndozvo zvamandinyorera nhasi izvi zviri 12 thank you so much live yangu yotopera 15 minutes geje thank you so much monditumira mamwe questions kuinbox ndokupindura hai ndini wenyu Vidzoman Handy Leon pasi Handy Leon Mapira mondibata kupage kwangu kufacebook rinonzi iro Handy Leon's live hot topics ku YouTube Handy Leon Mapira thank you so much